Family King. Muda seko jimdara. Boy, supere. Aiwa, supera. I cannot see the energy mdara. Mana energy boy. Aiwa, tatuye teka charger. Maka charger. Chimuro wana kapela sosa do charger moto. Vamwe vachidyara neni ndaitorimao ndichiti kana vokohwa neni ndigokohwawo. Vamwe vachidyara neni ndaitorimao ndichiti kana vokohwa neni ndigokohwa. Ndaimanya ndaingomhanyawo seva ndaingomhanyawo seva. Pana chakabuda pana asi hapana chakabuda pana asi hapana chakabuda pana asi hapana chakabuda. Ndaiti gore richipera zvinoita oto upenyu hwakaoma ndazoona moto. Easy. Pane dzevamwe ndotorwa foto. Voila. Zvimweni mapoto. Give me the first track from these artists. Give me the first track from these artists. Vamwe vachidyara neni ndaitorimao ndichiti. So what the name of the album mdara? Album rinonzi Heartbreaks. Okay, why is it my big artist chao ari kuchika kuburitsa maalbum but mimi msati makupisa muri kuburitsa album? Chandoona ndechikuti kana munhu achikutanga anenge aine power ndara. Kufura vanhu vapinda mugame. Yes aya. Sekuti kutori nepower kufura kila team. Baba masongs anenge achitoita kuuya akawo ari jawi, mamwe achitoita zvokurotwa nekurotwa. Pane pakaipa. Bonga rimonzwa imango. Ndaingomhanyawo seva ndaingomhanyawo seva mwana asi hapana chakabuda pana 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 asi hapana. Ndaiti gore richipera zvinoita oto upenyu hwakaoma ndazoona moto. Ndomira pane dzevamwe ndotorwa foto yangu iri kuuya zvimwe iri maputo. Vana vevamwe ndoenda nemuchato ndombererwa maoko ndachaya mapoto. Tikabata ishwa kwedu toisa moto torwirana zvekare kukokota poto. Zvangu hazvisekese izvi zvava wesi ndapiwa cheupenzi ndonzi nomesi ringava tiripi ndinongoita losi. Ndapiwa cheupenzi ndonzi nomesa. Who is the producer behind all these tracks? Anonzi Amalek's Super Space Records. Ndio kupo. Ndio kuchitungwiza pasengeza 5. Kamunyebezera kundoda ndichisola mungari Jehova miteo zamunoda kuida neupenyu hwangu gari Jehova miteo. Yeah man, so uplifting local talent, it is always a mastermind wagwana. Zamunoda kuida DJ Fidel the Don outa kwekwe. Zamunoda kuida neupenyu hwangu moyo vana vevano ndakaiponda ponda matext amukaniona kunge anakonda masivi vanovanzwa nekufotokopa ndipe 5 million apa ini ndichinepa ingosipa lepo ndopinda mulevu ndoita zviriifu izvo nditefu ichenda vatadza baba sonongari Jehova miteo zvamunoda kuita neupenyu hwangu Jehova miteo zvamunoda kuita. Inspiration inobva kupi mdara zvamunenge muchimba izvi? Zvizhinji zvacho zviri kuitika mulife yangu mudara. Okay. Ndongonyora zvatiri kurarama ndozviri kuwanza kuimbwa. Siyanda kuhara nawo madzimai evanhu ndakapedza nawo kumukira kumbare kumagaka kunyebera. Ndozviri kuitika mulife menyu iri mudara izvi? Aiwa zvimwe zvacho hazvisi. Ona skiri. It doesn't
You're plugged into ZiFm stereo. Super spice. Afuna jokes very serious. Zvakaitika tasangana pamashops. Mazibaba, when in my jokes. Public things, Bahamalets. Anzimangoma arikuita kunaya kwandiri. Saka ndati ndingoburisa riri album mabig artists house kunayo nemangoma. So rate this guy on a scale of 10, just MG, Wagwan, Eugene Moyo boy. Saturday is March 7, February 2026 as we deliver pick up on us of one Aaron Dobit, Ndini Baba wako. Ayo wakadzi wanu munenge munovada zveshuwa. Kutandara ita basa rekurara nemadara varume chete ndivo vanobhadhara madzibaba muchafira mahara madzibaba dai mamboreurura madzibaba dai mamboreurura zvikaramba zvakadoiso ini muchechi ndichazvitaura madzibaba dai mamboreurura madzibaba dai mamboreurura. Should I go so you one Vicky Bay? Gafa for life, Wagwana. Taura akati kudini mwari wacho zvamurimi wani vatumwa vacho kumhanya kukanganisa chinamato vanakaita semi muchatsva nemoto. I know I can touch you kana face hell you need to check you mana fever you better. Yeah man, the music is popping up. Mad links, what you got for us? Tino Gwede Wagwana. So geto renyi mimi nderipi mdara kwa muno nyazo representa kwa muno pande kope. Ini ndokudani kwa Zvimba. Kwa Zvimba. Yes I. All the way from Zvimba. Zvimba kutama masiyaro wakuchotamba. Pulling up the skulks. Yeah, we try to take over my pizza. I know that you got one. Mad links. Mad links. Mad links. Yeah man, so Mad links wanna pull up the rhythm from the top again. Pull up. Madhongani kwayo zvopedza mumunda mangu ndaimbovaudza mati nei haisi mhosva ndakazvarirwa kwaZvimba sekutamba sekuseka ndichaivaka imba kujiwa makasvinura sedemba mukasatsengeka muchaiona kuti chemba ndiani aizontererawo Thomas enomwagai akatorasikawo focus obvo vaitoti urayai Jesus advantage motibuditsira Barnabas muZimbabwe tinavo vanhu ekita gare gare unongoonzwa kwabuda mapiksi hapana asingavazivi tete chipo maititi fifi wavo pamwe naritsi regai tirambwe hatina zera navo. Pull up bombo clutch. Pull up that one from the top again one more time. Pull up. Regai tirambwe hatina zera navo ama2k ratova zera nemudzimu kuziva mudhanzo ari kutengesa ndTNG dola nzondora pagoni roti pagama mureza wenyika pakuda attention kaga 2 minutes permission paburu kwaburu mwana ane madimburu varamba kundiperekedza baba mondoro zorayai zvenyu mai maneta zvikanzi nesakuru kumusha ndanzwa bata oi madhonga ani kwayo zvopedza mumunda mangu ndaimbovaudza matinhei chinzwa waichano auya public okay ndakagadzira madhongi movement ikabudirira development ndiri kutenga mastudio equipment munopaona sei ndo achievement mafanzi akashora haisi judgment engagement toita betterment kupinda nemoyo commitment kuimba ndiri pabasa attachment nemafanzi takaita agreement tikanisana toita resettlement vokanda maflowers nourishment wemadhongi ndaivaudza We don't have anything to add or subtract on this track. My gosh, believe you me.
Ghetto It has been doing a lot in the streets. Me don't know what is happening in the circles of dance music. I feel like magerezi setu kufana ngoma organiza, but the space ndo inozongoti limita chete. Right about now, ladies and gentlemen, and this one is Public King. Public King wanoda ngoma zenyu anodziona papi mdara. Vanoda ngoma dzangu vanosangana nadzo pa YouTube dziripo nepa TikTok. Anzikasi munofarira mukuru ufungwa here. Ya ndi vamwe vanhu vaiti inspired kura zvokudaro tichingoona. Mdara makakura rini ma inspire na mukuru ufungwa. Tiri manje vana mukuru ufungwa watu vamadaredi. Anyway, still same way garama pa wano namba mdara vanakirwa nengoma chichi vanokubata ipapi. Vanakirwa nengoma vanotibata pa 07835898840. Alright, saka kuno kumuchadzoka urini kuti uzotipa mangoma. In time kana tine zvinova zvatabika tinodzoka. Pull up the number once again. Number yenyu dzokoro dzaizvekare vemadhongi. Alright, 07835898840. Okay, thank you so much Mdara for passing through ZiFm stereo. Your last word to your fans before you step out. Ndinoda kuti zvinenge zvakaoma kana tichangotanga, but ngavatarisire kuti zvinogoneka. Yeah.